hit and run. Haina kuti torera nguva. Takangochayana tichipedza tatora mapositions edu ndobva tabva batadzika kuya kwamavhura. Tabvapo ndobva takachizogrosa manje kuti takuenda. Ndobva tasvika pabere. Pabere izvo takaenda tatengeswa papo tichingosvika. Ndoti pabere paguzha. Tatengeswa nasabhuku guzha. Tatengeswa nasabhuku guzha. Akatanga atipa poison. Atipa poison uku manje wachita hapana akafa. Uku tichiwa muchirutsa uku puti dzichita sei? Dzichirira. Ndo patakatinhana. Ndokutinhana. Ya. Ndo patakazobva ipapo. Uko vashoma vakundiziva. Vakanga vambondoona asi ndaimurambira. Akada kuti handime kuti ini. Ndiwe Peter. Kuti ini. Inzwai povu zvaya kutaura. Ndotorambirato. Kusvikira ndiwane tipedze kuti bude. Ndichibva ndapinda muZumba. Saka muZumba mange mamangu. Apana vanga vachiri kundiziva. Ndakagara muZumba. Ndichioperate muZumba. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo abata imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yewondo abata imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Muzumba. Takazobvamo. Ndatora takaenda nevamwe vashoma. Vaiti varikuda kuenda kuhondo. Ndobva tava paimwe section. Yakanga ichienda kuriya. Ndobva ndapinda mamutoko. Ndapinda mamutoko. Ini tichitanga kupinda mamutoko. Ngoro yemoto ndiyaiwo detachment commander. Saka ndokuchibva atora vanhu macomrades. Ndobva ndapiwa yangu section. Kuti ndaakomanda. Ndokuchiti right hapana chakaipa. Tadaro ndobva ndati vakomana kipi ikwakawere yoda kurohwa. Vanhu vabude pai mukipi. Ya. Uku section yandakanga ndapiwa. Yange isina munhu ane mudumbu. Kana tichiti mudumbu. Munhu anotya. Okay. Ya. Ndobva taenda kubva tacheka magedhi. Maifamba section yenyu maamina nani? Section mangu takaenda tachiti wangu ndakaenda mupiwa taisosva. Tichibva tapiwa mashumba. Mashumba ndiye aisenzesa nikirikini. Aisenzesa mota 60. Tichibva taita uyo taziva hondo. Pachibva paita school Jamini. Pachibva paita uyo aizviti Chimurenga.
Tobva pana Chimurenga pakazenge paita mufana uyu unzi ndichautaura zita raka ndafunga aibva achema mufana wacho iye. Okay. Yeah. Ainzi Ridzai Mabhunu. Yeah. Kainzi Ridzai Mabhunu. Aibuda Musodzi. Kana akaona wani nometa masvika musoni. Mamunonzi musatange kuridza. Ngokuti kune nzvimbo dzinana midzimu yaibuda mamisha. Taitanga tasvika ikoko otaurirwa manje kuti musatange kuridza. Mukaona wani musaridze. Mirai. Mukateedzera zvatataura munowina. Saka shuwa vaitaura zvaivo zvinhu zvaitonakidza. Ndopatakati tadaro isu tikati right wakomana. Tagadzira izvi. Vanhu ava tinofanira kuti nhasi vanhu vabude. Vanhu vachibuda ndobva tateya pfuti. Kana ndichiti kuteya pfuti, taingoita chinhu chekuita battle formation aiwa. Taita C formation. Okay. Waisa pfuti wombe apa pfuti wombe apa pfuti wombe pano pakati apa. Motaurirana kuti uyu akasheya uyu andaira hapana kwavanotizira hapana kwavanotizira. Nema vaisa mukilling bag taiti killing bag. Kuti akada kuenda kuri kudonhera mubhuzu. Akada kuenda anoramba achitamba ari pakati apa pfuti dzimwe dzichirova pakati apa. Ndopatakarova kipiya. Tichibva tangoipedza kipiyo. Tichirova hatairova kangoti taitotuka kutuka ya kutuka kunonzi kutuka kuya ya tichitukirira tapedza kudaro ndobva tagara ndopatakazoti tagara kudaro so kwasara kipi yakanga iri kwamasara kufa yekwamasara kufa kwaiti mukati svikei vanoridza tungoma kundu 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 tungoma tuya kuti ndotokutaura kutozivisa masoja kuti vanhu vai vapinda. Saka vaita saizvozvo takachizoendako ndobva tavataurira kuti apa mukaramba muri muno uchafira mupi munhu kana muchida kuridza tungoma twenyu ridzai asi nhasi asara muno ari kufira muno. Ndozuva rekupedzisira vanhu kugara muno mukipi. Vakabuda vakaita sei? Vakasarawo hatimboziva kuti akasara ndiani. Ndobva takarova kipiya. Tarova kipiya. Takaenda tasangana section yangu nesection yana James Bond. Ndokurova kipiya ndokupedza. Ndobva tagara zvedu mamutoko taakutenderera. Ndobva taane marecruits. Ndobva takazayambuka tine 132. Tine 132 tayambuka tapinda Mozambique tasvika paoperation base. Right, tasiyawo vakuenda ka. Isi tati taakuita sei? Taakudzoka kuuya kuno. Tichidzoka kuuya kuno ndobva ndateerwa nevesecurity. Uku manje ndichiti ndichiri mamutoko. Kambiri kakange kapinda. Ndege dzakunzi batai tukanyuka twanyuka. Mukawana tukanyuka twanyuka batai povho dzichitaurirwa. Saka pavaitaura kuti zviri kunzi batai tukanyuka twanyuka ndokubva ndachinja zita. Ndakachinja zita ndichiri mamutoko. Ndobva ndati ndonzi Forward Ever Magorira. Ya, Forward Ever Magorira. Saka ndagara kudaro ndakaenda ngwa Forward Ever. Saka ndakuda kudzorwa ndakunhira pavakasvika zvokubva zvanzi kana uri kudiwa uku uri. Ndobva ndadzokera. Zvikanzi zvanzi imberi ndichifunga kuti ndakuenda uku. Izvo kwandakutenda kusection yandinaye yatova kutogadzirisana ikoko ina hachaziva nezvevo zvakuitika kwavanhu. Ndakutofunga kuti chiko chakaitika. Kuinga handina kana comrade akakuvara apa. Because kana uri commander unofanira kuziva kuti comrade akuvara sei. Yange iri surprise attack here. Yange iri ambush here.
kana tisafamba sei. Ende uri kuwamanda ndiwe unofanira kupedzisira kubuda mubattlefield. Makomrades ese abuda. Kati right ndadzokera kuya. Ndopandakabva ndatorwa kubva taenda panonzi Pachangara. Ndasvika Pachangara ndobva tazotakurwa nemota pataenda kuTete. Ndosvika kugara kuTete. Tiri kuTete vakapedza kutora 3 check-ups avo. Ndopakachinzi Nhabo pandaenda kutransport. Ndofunga kuti transport ndakangoita 3 weeks kana kuti mwedzi. Ndobva tatorwa ikoko pandaendeswa kuTembwe. Ya. Taenda kuTembwe kubase 1 ndokusvika ndagara. Ndiri kubase 1 tasvika ikoko. Ndokwandakasvikawana munin'ina anoteera mashure mangu. Ndakasvikomuwana aripo. Achitoti abva kubase 2. Uko achirwara ndikataha. Uright comrade ko miri kanjani? Zvakabva zvangoita kunge ndini ndamurapa. Ngokuti akanga akaadhimitwa ipapo. Taona naye sanhasi mangwana acho akabva atobuda kutodzokera kuenda kubase 2. Kutraining. Ya. Ini ndobva ndatomupa mbatya. Ndakaona akapfeka zvimabhurukwa zvimakabudura zveflorizi. Pandamba ndaione mbatya kandiyabva kuno kufront. Namupa mbatya, matrauzi, jaketi achena. Ndobva ndatagara. Saka ini ndaitora varwere vanenge arwara stereki sagone kufamba. Taivatora toenda navo kukatende zvakaita pano neku44 kundovaisa kuti vaone kuzotakurwa nemota kuya kuTete. Saka taita saizvozvo takagara ndobva tatakwa kuTembwe. Ndobva ndabuda nekambani. Takazoteerwa apapa atapinda mukati namai Mozambique chaimo. Mukati masango ewo. Patakawana nhoro apo vakange vapisa sora. Kuti tiwane kuita sei kuti panotsvaukwa hatina kuti timoneka kuti ya. Patakazoteerwa zikanzi right uya ndo patakazotsoka. Nhoro iyo yatakaona iyo munhu anongocheka paada. Unoitsenga wodya nyama yawada. Tabva ipapo ndobva taenda takabva tasvikoenda kuTembwe kwatakaenda tagara kuImanga. Ndokwatakange tava. Tagara kuImanga ndopakachizodaidzwa madetails manje kuvanhu kuenda kutraining futi. Inini kwese kuno kunaisa ndaita sei ndatrainwa zvichandaenda torerwa kuenda kutraining. Ndozoona pafirst detail. Mambo rakara 70. 76 iyo. Okay. Yakanga 77. Yakanga 77 ndemunana January. Between January imomo. Ndopakanzi Ford Eva Magorira. Ndichibva ndabuda. Chinzi abuda uchitora kabhegi kako. Because kwainge kwatoredzwa emergency. Ndopa ndakaonana nemwana womukoma wangu inini. Mwana womukoma wangu ukuku. Akanga akaenda kuhondo futi. Ayo ndiye vaidriver masikani aya. Totoonana muri kuno ndikati iwe uri kuno. Ndikati handizvozvo. Ndobva tasvika kubva tataura kubva taenda kuBhaira. Tasvika kuBhaira takarara. Mangwana acho ndobva tatorwa kuenda kuairport. Taenda kuairport takasvikotakurwa Nigerian Airways. Iyo yaivo cargo manje. Taenda takagara sekugara kwandakaita uko. Mumwe angadai akagarawo kuseri kwangu takapira namakosi. Ndobva taenda hapana hataiziva kuti tiri kuenda kupi. Hatina kutaurirwa kuti muri kuenda kwakati ayo. Tagara taenda. Ichibva yasvikoburuka kuMutwala. Panonzi paMutwala. PaMutwala patakaburutswa apo waingoburuka. Uchipiwa nhikirikini dry ration yako apo. Uchipinda muvanati makauma. Marora acho. Takutotakurwa kuenda. Saka isakatakurwa tichienda kuna Chingweya.
kufarm 17 kufarm 17 ndo kwatakandoita phase 1 phase 2 ndakazoita kufarm 16 Mapinduzi uko ndakaenda ku phase 2 ndakaenda kutrainwa ndakuita field engineering uko ndakaita kuteya zvimbambaira nekubvisa zvimbambaira ndapedza kudaro ndichibva ndazoita medicine ikoko futi ndiri kupi ndiri ikoko kuzopinda pamedicine ndiri kuti mudenga make musina kumira zvakanaka training takaenda pedza asi mudenga make musina kumira zvakanaka patraining etiri kuTanzania kubva paphase 1 yaida munhu akashinga ngekuti muswahili aikutaura kuti ini ndikakutraina pano ukafa ini ndopiwa nyembe anotaura kuti indopiwa nyembe kuTanzania waibvumirwa kuti wapiwa sadza wadya wopedza rese aiwa nenzara piwa rimwe piwa rimwe kwaiva nezigomba rinenge rakacherwa gomba iroro rinenge rakacherwa iroro richinzi rinofanira kuzara pa1 week's time nesadza ramunenge masiya uchidya uchindokanda imomo tiri ikoko life yakanga yakatitinakirei because tine mombe dzataipihwa neOAU intake yega yega yaiva nemombe dzayo kana mapedza intake ine mombe dzenyu dzichiperawo vanouya vanoswa no dzavo ndopatakati tazopedza training nikirikini mudenga maita right ndopakanzi uyaigadzira tiende kupi kumusha zanzi gadzirai tiende kumusha ndobva takuimba takusekera chibva tidaidzwa madetails edu isu ndisi takapinda futi pafirst detail ndokutakurwa ndobva tasvikoburuka kuBhaira tichingoburuka uko taiburuka tichingoenda pakava kukavha kwatiri kupinda nako kuti akutomirira kubva tapinda pai marori achisvika tichitakurwa kuenda kuoperation base saka tapinda kuoperation base ikoko ndakabva ndadeployiwa kuenda kuManika Manika province ndokwa ndakabva ndazopinda nako ndapinda Manika province tichikwira gomo Tsetsera pamamana na Kumridani takanga tinana Katusha koita uyu Jobo Chaminuka koita Swaswa koita Chimuti koita Alpines James Bond vamwe vakawanda nditika vakawandisa vamwe hanchavaziva mazita avo ava ndataura vanhu vaiva nenyembe chete ndopatakazobvapo ndobva tapinda muMazimunya takurwa ikoko tichitenderera kusvika tizoenda patazoti tiri ikoko tichizobatana naAmerica mudzvanyiriri mukuru tabatana ndokuti ande pakamba yepa 22 Melsetter Road pa 22 Melsetter Road ndopa ndingadai ndakafira ipapo asi ndingadai ndakafira mahara ndingadai ndakafira mahara chichakaiti chakaitika ndechekuti taiva nereinforcement saka kana mune reinforcement vasati varova pfuti vaya usanhingirike musaite kutezo mutangirwe kuridza pfuti because mwe anobva atoita mudumbu tangai kurova ndimi iye anakirwe nekurovawo mukabva pomoita futi surprise attack
ngokuti pese pamunoita surprise attack make sure kuti munowina ndimi make sure kuti munowina ndimi anozoitipo awo kwasi imi munenge magadzirisa ya saka isusu taione reinforcement plus artillery takaviga vachiitira kuti inga tichiti haitorwe saka ndo patakati taita nhasi rechitiri tawina ndo pakasvika zvikanza pamusoro eshefu ngokuti kana une sabha usarute kudai ayo unodai pamusoro payo so pebarrel pamusoro eshefu ko bibida wawa manje yati aiwa handitotora kapo wakusiya tateya futi C formation iya kwakupinda saka kupinda ikokoko pana akanga aona ya right takangoti wana achinanga kutora doro mumwe ari kutora kesha apo pane mumwe akanga akagara apa tanga kuita sekunge anhingirika akakotsira ndobva ndati iwe saka iye ari kuziva zvaari kuita se ndokubva handiti kubata so saka abata so ndainyepera kudai kwandiri kuita kurova bhati kuti riite sei ridzike bhare rinange munhu patiri kunetsana kudai kuti achidonha pasi vamwe vangu vabuda apa ya ndamira ndataimira ndo pandakazoti vako ndo pane pandakarova apa nichibuda apa yakapotsa bhonze ndakazozinzwa kuti kunenge kuchine chiveya vazozinzwa ndako kuti ndaita sei Ndarowa ya but zvaindinetsa because ndindaione mishonga ndaikwanisa kuzvinama kuzvirapa ndokwakuchiti return fire ndokwakuritena fire ndokubva tachiparadza chinhingiriki ichocho ndobvapo ndogara ndopatazouya ndopinda mubocha ndokusenzera mubocha ndiri mubocha kusvika ndizoyambuka takupinda mubhowera chindopinda kumusika vanhu sector ya ndokuchigara mubhowera kusvikira tazopinda muassembly point ndichipinda padzepasi ndo pandake ndiri kukambani simba revanhu ndokwandakange ndiri ikoko tagara kukambani simba revanhu paindependence after independence kune ndege yaigara uya chiti yaitaimira nguva ya11 o'clock ne3 saka tobvunza mamonitoring forces ndege iri yakambomira sei hatina kuita sei kudairwa vari kuti isi tiri kudaira vakangoti halo havana zvavari kutaura saka bhesi rega rega rina komanda komanda ari kutaura kuti iyi ndege inofanira kurohwa achibva atanga komanda ichibva yatairova ndege iyoyo yakandodonha tapfuura kwana vhiri roko takazoona mamonitoring forces vototaura zvikanzi makaridza pfutika kuswera sure vakauya kuma5 tiri paparedi zvikanzi makaridza pfuti kuswera sure tikati zvikanzi ndege yamakaridzira yakadonha maive nevarungu 4 wechitema 1 yakandodonha uko isusu taivatirai kuvabata vairamba ndokuimba kazvedu nemorari saka tagara imomo kudaro so ndo pakachizonzi macommissars pakubudiswa macommissars were the first people kubuda maassembly point kuenda kucommissariat ndo panobva ndadeployiwa kumashonaland west takatanga kubva tichibva kubhowere takauya pagoromonzi farm 2
Pafamutundu ndopatakazotorwa futi ndakuenda. Tosvika muNotoni. Zvikanzi aiwa forward kwake kumberi. Vaicommunicate na comrade Mamvura. Zvikanzi kwake kumberi. Tasvika mukadoma. Chegutu. Kwese kunana Chinho iko kunonzi forward kwake kumberi. Mukadoma manje ndo pakanzi kwake kumberi ndo pandakataka. Isusu kwana kwekweya Midlands kai. Ndobva vadzika kubva tandosvikonzi kusanya Tinto. Kusanya takaiswa tiri 2 ini naTodson Ramai. Right, ndina Todson Ramai. Ndobva tagara zvedu takuita basa redu. Saka povhu yaineswa. Zvekuneswa zviya. Sanyati kwakarwira Zipra. Saka nguva yaZipra yange isikadi kuonana kuti vawana neswa anga siri mavari. Saka kuburikidza kwokuti munhu avaitirawo izvozvo wacho ndisinganzwewo futi. Ndopandakati ndikapinda mupovho tichigadzira zvemasales nemabranches. Povho ikangonitaura ndichivataura kuti mukaona pfuti ngekuti mutema wakanga wakanzi hapana comrade anobuda nepfuti mukamba. Ndikataurawo kuti anenge abuda nepfuti mukangoona payaiswa nditaurire. Saka ndaiti pavigwa pfuti ndaindotora. Pavigwa bhuzi ndaindotora ndichiuya nazvo. Zvese izvozvo. Kusvikira ndasvika nawo kupi? Kusvikira ndazoona kuti ndozva zviri kuita izvi. Kubva ndasumuka. Kubva ndaenda kumukembi yavo yainzi Romeo Assembly Point kana kuti Magurekure. Kubva ndasvikako ndikumbira kuona Nikikini camp commander. Ndini comrade forward Eva. Ndiri DC Nikikini weSanla Forces. Ndokunzawo ndokundotaura zvikanzi ngauye ndokubva ndaenda ndikati ndoda kutaura nemacomrades kuti ivo nesu Sanla Forces, Zipra Forces, tese tange tichirwisa muvengi 1. Saka hatifaniri kuvengana, tinofanira kubatana. Saka vakabuda kuva nepfuti vakabuda nadzo vakauya nadzo kupfuti ndinotora. Ndikandatora musapo ndodzidzorera kunondiendesa kuHQ kuHarare. Saka ndoda kuvatsanangurira apa vachinzwa apa kuti handisi kuzotya kuzvitora. Achibva aridza emergency. Achibva paintroduction kune vese. Kanza comrade forward zvakadai apedza. Ndobva ndataura manje zvese zvandaitaura. Ndikati ndakuenda. Ndakapinda munzira kubva ndadzokera kuTiriko. Ndakagara kuTiriko izvozvo. Tagara futi dzakatanga kuramba vachidaro. Ini ndichitora. Ndobva vakachizorangana kuti pfuti dzedu dzapera. Varangana kuti pfuti dzedu dzapera. Ndobva ndati vauya muofisi makanga mune munhu ndaingomuti tsano. Imwe povho raivo giant. Vhudzi rakadai so. Inini nguva iyo ndaiti kana ndakadai zvandakaita zvinezvi. Ndebvu dzangu dzaisvika apa. Vhudzi ndainge ndakapfeka bhareta. Ete kupfeka bhareta. Ndobva vasvika zvikanzi tikutsvagawo forward Eva. Ndikati forward Eva uyu. Saka uyo zviri kubvunzwa uyu ndindaidayira zvikanzi isusu tiri kubvunza forward Eva. Iwe usadayire. Ndikati ndobva ndati ndini forward Eva wacho. Saka ndinoda kubva ndadaidza Mupundu uyu Ziyambi. Ndikati Mupundu vataurire introduction kuti uyu ndinenge. Zvikanzi uyu ndiye anonzi comrade forward Eva. Uyu ndiTodson Ramai. Kwakanga kwazouya mumwe zvikanzi uyu ndiDouglas Chimurenga. Uyu ndiLinus Ndoga. Vataurirwa kudaro so. Vaenda kubva vaenda pa UD Transport. Vaenda ipapo. Ndobva vasvikotaura kuti forward uya. Zvikanzi kubva vataura zvikanzi ndiye forward wacho iyeyo amanga muchiita sei? Amanga muchitsvagawo. Zvikanzi vakabva vatya ndokubva vadzokera. Vadzokera
ndopa wakazoti mumashure macho tichaita sei, tichanhingirika vachiti vachadzoka. Saka inini vadaro so ndopa ndakataurwa ndakaenda sumuka ndauya kuno ndobva ndataurwa kuti kwaurayiwa Jackson Rubwe naMadhava. Vataura kudaro ndikati alright, no problem. Chatsvaka ndakavhima svika ndakawana mhondi dzacho ndobva ndavabata ana vainzi ana Bishop ndobva ndavaisapo. Vanga vari makomrezi? Vanga vari vemakomrezi veZipura. Okay. Ndobva ndavabata. Ndopa ndakazodaidza National Army ndafonana naZiambi. First Battalion yeNational Army ndini ndakatanga kuidaidza inini ichiuya kuSanyati. Ndobva takuteera chibata madistance iwayo kusvikira tazobvapo tichidzoka, vachidzoka kuya kuno nchisara ikoko. Pandakachizoenda ndauya kuno kuHarare ndopanonzi vakazosara vachiuya nemaLand Rover 8 akazara vachiuya kuzonditsvaga. Vaita saizvozvo ndobva ndafonerwa chinzi zvanzi asauye kuno. Ndakufonerwa nevekuofisi yeZANU. Ndobva ndati ndiregedze kuenda kune zvinhu zvangu kana chinouya chinoona ini. Ndobva ndadzika ndobva ndaenda kuTiriko. Svikaenda svikonzwa ripota ndikati hapana zvavanoitawo. Ndokutonyatsa kutora zvinhu zvangu ndobva ndadzoka ndichiuya mukembe muchitumbisa. Foni yakanga yazobva kuno kuHarare kunzi uya kuno. Ndobva ndauya ndichipinda mukembe muchitumbisa. Ndiri mukembe muchitumbisa ndauda kutotambira pei. Ndopakabva panzi nhabo pei yako iri mberi. Pei iri mberi kupi? Kanzi mberi uchandoona vaikoko. Ndobva tatonzi tora mbatya dzako ndokutondotora mbatya. Ndobva takwira mota. Ndobva takabva taendeswa kuGweru. kuGweru takaenda under special police. Okay. Under special police ndobva ndakushanda ndiri muGweru. Still hazvina kupera ngokuti muGweru macho ndakabreaka record ndakuspecial police. Kana special police taiva tiri under council ndokwaibva mari yedu isusu council tichidaidzwa special police asi tichishanda neZRP. Ndikashanda zvakanyanyisa muGweru ndoma ndakazoita almost 15 years. Vese ana Forward vakaberekerwa ikoko. Ipapo ndobva ndakasvika pekuti ndiri kuGweru ikoko ndokwakaberekerwa Forward. Kwaberekwa Forward akatangwa ihanzvadzi yacho Precious ndokuzoberekwa Forward. Ndobva ndati inini zita rangu rekuti Forward handidi kuti richembere ngokuti rakaita basa hombe. Handitombodi kuti richembere zita ireri. Saka zita ireri ndakuripa mwana wayo ndiye anonzi Forward Evil. Ndokubva ndaripa iyeyo. Ndamupa zita iro ndokubva ndatogara. Vanhu vanoti vamwana ndoti inini ndo zita randamupa ndo zita rangu randamupa rangu remuhondo. Ndo zita randakasa kuti anzi Forward. Ndo zita rangu randakapedza hondo naro. Zvanee ndafunga ndizvo randidzokere pai mashure. Kusvika muGweru ndakatanga kubata vanhu ndokuziva. Ndakabata vanhu. Zvokuti zvaingoitika zvifanana zvandaita kondo zvokuti pamwe takagara so. Ndongorega ndoti makomrades ngatibvei pano. Kana kuti torai mapositions. Ipapo ndichitotaura kudaro hatipedze nguva masoja anenge apinda. Saka kuGweru ndo zvaingoitika izvozvo. Kusvikira vakanga vakuti takagara handiti tiri kubhuya so. Pamwe waikuona ndichitotaura pamwe ndakutotaura ndatosiya nyaya ndatodai ndakotsira. Ndichitomuka ipapo ndatopiwa kuti zvakati ndotoenda kudai. Vakazobvuma kuGweru pavazondipa nickname
yekunditi maswera sei mhondoro yekukaribha iya yainzi yadya vanhu zvikanzi awe ndimaswera sei pakaitwa mudhirobha rekubhoera inini nichibva ndamuka nichienda paofisi kuseni. Ndiri paofisi kuseni ndagara kuma 8 ikoko past 8 ndakotsera kudai pandakangoti kudai ndichisumuka ndangosumuka ndichitora bhasikoro ndichinanga parodhi ndichibva ndaiona mota yacho ichiuya so chibva ndakudhiraivha ndakuchovha bhasikoro kuteera ichindotenda so kuona kuti iri kuindiketa tenei ndichitenda kwairi kuenda ndichisvika kuna ngosvika chide ndichitaura ndikati right ndichipinda yes ya vaindiziva ka ndikati ndauya ndikati munhu avaya nemota yendiya zvikanzi uyu ndikati ndichibva ndangobudisa simbi ipapo ndikati ndiye munhu wandateera vapaza vaita robhara vandamisa simbi ipapo pamba pakangaenda paivo pamba pemukoma ndotobuda kuenda naye kuenda pamotikari pacho kundovhura kuseri kwesiti ndichibva ndabudisa AK ikoko ndichibva ndakoka ndichibvisa bara kuchemba ndichibva ndadzokera ndichibva ndamisa muchibhasikoro rangu ndichibva ndaisa mota machira netiri yemariya zvese zvakanga zvabiwa zvakanga zvichiri mumotikari hapana chabviswa ndikati ane mumwe wake wanga ainaye vange vari 2 ndiye anoziva kwaenda mumwe wakewo zvikanzi ndaenda mutuma undotsvaka mabhayazi kuDarwen ndokwachibva ndatozofona kuCentral kuti indaiwo kumukoba vandafona kuCentral ndikati ndo zviri kunoko vakauya ndikapiwa 2 weeks off but kubata handina kuregedza ndaibata svika ndizoregedza ndagara after 15 years ndichibva ndauya kuno ndakuno ndagara kunoko ndakazongoti ndiri pamurehwa ndine mwe shamwari mupurisa ndobva ndangobatwa nekahope kaya ndotomuda shamwari ndarota pakati peimba yakati paine munhu akati asi mumba imomo tapinda mumba imomo tawana muine redhiyo asi redhiyo yange iri yekuba zvikanzi wati ndobva ndamuta zvikanzi handi ndonyaya yandiri kutotsvaga ini ndikati uroti zvikanzi ndonyaya yandiri kutsvaga kubva taenda kubva tatoswana mudhara wacho akagarawo panze wanike redhiyo zvikanzi ndiye mukomana ari mumba kwakutobata munhu wedu kutora redhiyo iya ndobva tasvika kukembi ndobva asvikotaura zvikanzi chigwidawo ndiye aita sei atotaura takatoga tichinwa doro akati zvakazvika zvikanzi pinda kamuchipurisa iwe wotopinda ndikati zvikanzi pinda ndatoita sei ndatopinda ndapinda kudaro so ndobva ndatora mandaa kushanda ndiri papi ndichishandira pamurehwa ipapa ndamupurisa ndichibva kuno tiri kudepartment remanhiki pane maneighborhood ndakubata vanhu sinzi ndapinda ipapo handina munhu wandakasunga akandopika gore vangu vese ndeve vaipika 4 years 5 years 15 20 ndo vandaipi vese ndine macertificate arumbawo yekutanga ndakaita first ndikaita imwe second pakazoita pakaitwa yeprovince yeprovince ndo pandakachipisa kana chiti Mashonaland East Province vanenge vachiverenga kuti Chinamhora, Juru, Musami, Marondera, Wedza, Murehwa, Mutawatawa, Mutoko, Kotwa, Nyamapanda. Mastations ese waya kuno ndakabva nchinzi kuti number 1 tako ceremony yacho yakaitirwa kunhingirikino kunyamapanda takunyamapanda ndo pandakazonzi kuti waita second first prize yakatorwa nemuCID wokuwedza nchipa ndapinda pasecond chibva kusvika ndigare pandatidza kuenda kuvati handichadi kuti ndoda kugara vachitotaura kuti haya kana iwewe haiwa kana ndo life yangu yokusvika ndiye zvinezvi ndiri pano zvangu so
Handiti. Kana kukaona chinoitika tomboti kukembe kwaMurewa vanongondidana uya tazvakati ndo nhoroondo yandinaye. Mati pamakaenda maiti mama nemwana mamaroora pamakatanga kuenda ku ndakaroora ndonge ndasiyana nemukadzi. Okay. Ndasara nemwana chete. Saka mwana ndiye andakasiya aina mai vangu. Ndichienda ndakazosworoora ndadzoka. Saka pamakadzoka makatanga kusikuonani makumassembly points weukama. Ndiri kumassembly point kubhoera hapana akauya weukama. Ndazobva kubhoera uko because vainge vachitorongo kuti vauye but vainzi vakanga vatanga ana baba kuenda kusesana. Okay. Kwaivone munin'ina mutera mashure mangu. Inini ndabva kundapa Goromonza apa ndo pandakabva ndatuma mumwe munhu vakange vauya kuzoita sei kuzoonawo hama dzavo apa. Ndikati ndisvikireyo kwaIfield panhamba yakati muvataura zvanzi ndapano paGoromonzi. Ndobva vaita saizvozvo ndobva vanenge vanhikirika ndatozouya baba ndo vakazoya vondiona. Handiti. Saka pamakomrades amakarwa nawo wamunoti iri gamba randakafamba naro ranga rine ushingi rimwe chete ndiani ende muri kuziya here kuti achiri mupenyu kana kuti? Pamakomrades vandakafamba navo ndine vaviri vandaiti vane ushingi. Mumwe wacho ainzi Mashumba akashaya. Wechipiri ainzi Samero Chakanetsa mupenyu. Okay. Tinotogara tichitaura tese kana ndiine mabundles tinototaura tese daily. Okay. Handiti. Mashoko enyu ekupedzisira comrade Forward kune mamwe macomrades ari kukuonai nevamwe vanhu vamakashanda navo munguva yehondo ndeyekuti chii? Ini mashoko angu ekupedzisira andinedza kutaura ndeyekuti ngatiregedzei kudhiprivwa. Ndingati pachishona ndingati kubviswa pachinangwa chatakarwisa mabhunu tiri tichirasika asi kuti tinyatse kuziva kuti nyika ino yeZimbabwe chokwadi takaitora neropa. Chokwadi yakadeuka ropa rakawanda nepamusana pekuti waiona comrade achifa padhuze pako apa womutakura woenda kundomuchengetedza pamwe. Mumwe atofa apa pasi kuti umutora apo waitadza kumutora ngekuti pfudzi dzinenge dzichirira. Saka ndinenge nchiti macomrades ngatishingei. Nhamo tinoiona, nhamo tinayo yakawanda, tinayo nhamo, asi ngatizviisei zvese kuna Mwari akaita kuti tisvike patiri apa nevadzimu vedu tozviita zvimwe chetezvo. Ipapa pamunoziva kuti mumashure umo pandange ndiri kubhoera patazenge takuzondopinda mumassembly point ndatokanganwa kutotaura hangu kuti paripo pakaitika hondo tiri sekudhuze nekwana Vhiriri uko. Hondo yamanga makanga kuti yakaitika kwana Vhiriri. Inini ndakati rekedzai ndiende nekuseri kwechuru. Handina kuziva kuti kuseri kwechuru kuri kuenda neimwe hama yangu. Handingamutaure nezita ba anga ari wekwaSmith. Handioni chikonzero chamungarege kumutaura kuti yakanga iri hondo because yatiri kunyora panapa history inofanira kunge iri yechokwadi and ine matsiko. Iye anogona kunge asina kunge akaitaurira vana vake. Okay. Vana vake vanoita hondo neni. Alright. Saka tinoedza kupa vhara ipapo. Okay.
ngekuti vana vacho ndinovaziva unhu hwavo. All right. Asi akafa hake, asi ivo vanenge zenge voda kuzotora, munoziva kuti munhu anogona kuzotaura kuti vaigwaita seiko vakanga vakatombokanganiswa pakati payavo. Nepamusana pekuti pandakasangana naye bhuru wangu iye akanditi masangana kuseri kwechuru. Ya, zvikanzi iwe Peter kanda pfuti pasi unofira mahara. Inini ndobva ndamuti iwe X kanda pfuti pasi unofira mahara. Zvikanzi ndati kanda pfuti pasi unofira mahara, ndikati iwe X ndati kanda pfuti unofira mahara. Saka takadzokera naiye aivo serious, ndaivo serious. But chandaita ndechikuti inini ndaisensesa matrenerwo andakaita akasiyana nemaya matrenerwo aivanhu vakwasimita. Ya, ndaigona kuziva kuti ndikatarisa kudai ndaigona kuziva kuti bhari rangu rananga pakati apo. Saka ndakabva ndamurova ruoko urwo. Ya, ndamurova ruoko ndikataura kuti unofira mahara. Kumuramba chaidzo rwaro richisina pawakauro. Futi yapasi, akanda pasi. Katanura bhandire rese kotora combat. Ndakamusiya akapfeka t-shirt ndikati kemani mhanya uende. Achibva amhanya kuenda ndokubva ndatora izvo. Vamwe vangu vakafunga kuti ndakuvara isaini yekuti ndakuvara pai. Pano huyai munditore pano. Pavakuuya kuzotarisawo. Vakatoona tatosangana uko. Ngutoti ndiri right. Ndati ndadonhedza uyo andadonhedza. Ndatomurova kudhara. Kwakutotakura bhandire rangu nenhikirikini yangu. Iye ndakatozosangana naye ndaakugweru. Iye achibva kubasa anga apa seteme. Andiona so iye hananga andiona ndobva ndaona ndikati panapa honde iye ichatanga pana. Ndobva ndongokwenya mwayo padhuze pake ndobva ndati iwe ndikwenya munhu. Saka isusu nguva yacho yatakapinda mugweru taigona kunwa doro tiri 6 pahonde ngekuti takaenda tiri 140. Saka taigona kugara panapa tiri 6 tichinwa one place. Ndikaziva kuti kana akatanga tegenga yedu yese hapana tomupedzerawo. Pakangonditi je kuona so akamhanya kuzonditakura. Otodaidzira muzvikanzi munin'ino wangu ndiye akandiponesa kuhondo. Zvandakaita kuti ndayamurwa nemunin'ino wangu ndiye atisaka kuti ndirarame kudai. Zvokuti dai ndakaenda ndine mweya wehutsinye ipapo ndisina kuti mwana wa hama yangu angadai akakotsera pasina kuvaridzwa. Kuondewo. But ndakangomuti mhanya waenda achibva mhanya achienda. Ndibva ndasara hangu ndagara tichizosangana. Ende akadakara kuzoshaya. Anga achindida. Unonzi kundida kuyo. Ngoti rwakanga azoiswa hake simbi. Ruchitoshanda hake kudai kwaiswa simbi uko. Ndikati abo. Saka pamakazodzoka makaroora chimbwido, makaroora tozoti makomuredzi kamaiteera. Inini handina kuroora chimbwido. Asi kuti ndakatsvaga pofu. Ndakatsvaga pofu. Ndoya ndakatsvaga. Hamunawo kunge mavimbisa chimbwido kwazimunya kana kubhoyerawo. Inini handina. Andakange ndavimbisa. Asi kuti mumashure mekunge amai vana Forward vanhingirika ndo pandakanga ndazotora wandakanga aimbwa chimbwido kubhoera ndiye ndakazoenda tora. Handimazviona ndazviziva kuti Comrade Forward havangambo. Asi iye ndakaenda ndatora wacho iye nguva yacho yanga asati anyatsa kukura. Vasisisi vake ndovanga vakura. Handitika. Haiwa Comrade Forward, muchine mamwe mashoko amungati kudokwairira pakumhuri yeZimbabwe? Mazhi hapanaba. Handitika. Asi mashoko andangotaura iwayo ndiwayo. Kuti ingave zvakaita zvikamira zvakaita sei. Munhu ziva kuti ukadakara wapinda pekuti nyika yadzokera kumabhuno zveshuwa. Yadzokera.
asina kumbobatwa akaona fanika mabatirwa rafu yandakaitwa iyi ngazi kuti bhunu kana raakudzoka raakutotsividza nemakore ese ataintisingati tichiritonga rinenge rotsividza ya saka kana raakukutsividza manje hauna matakaningira achaita because iro rarinenge ratova netactic bombe kuti kana akachizodai tichazodai zvinani kutambura takangoita sei tichiziva kuti nyika haitorwa haidzokere mumaoko emabhunu chete. Aya, tora kutendai Sekuru Chikwida. Aiwa. Nekutisira nhoroondo yenyu. Totenda nekuya kuti muitore. Anditika. Muchinzwa. Anditika. There you heard it from Peter Chigwida to Comrade Tukamuka Twamuka to Comrade Forever Mabhunu to Maswerasei in Gweru, and back again to Peter Chigwida, now Sekuru Chigwida. If you are watching this program and you feel you have a story to tell as a comrade, mwanga muri mukoma, freedom fighter, muri chimbwido, muri mujiba, kana kuti tongoti povo vabereki, namba tibate tinouya ikoko tosogara pasi totaura. Tiri kuno pamusha paSekuru Chigwida ku Bopoto village, tiri mamurewa, Mashonaland East Province. We say thank you to our camera person Elizabeth Nyaguyo and producer of this program Frank Wesere from Murewa. My name is Robert Tapmane. For now it's bye-bye.
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimanya takabatesa tichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimanya takabatesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimanya takabatesa For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimanya takabatesa tichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimanya takabatesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimanya takabatesa For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.